wakaona wangu wachifika ari mangwana nyarara waiti tauya pano kuti mhuri yedu yapera ngemwana wenyu wakaenda kuhondo wapedza mhuri yedu izvawakauya waitaura pamuri pamadina azi mhuri yedu yapera nemwana wenyu akaenda kuhondo ari kuipedza sei? apeno kwazo vari kuti takazobvunzisa kuti vari kupedzwa sei. Mukadzi wakanga akaroora mukororo wangu uyo wakaenda kuhondo mukunda ekwamuchena zvino samadhina wakazotora muroora wangu uyo abvapo azwa kuti murume hawasadzoka ba kubva kuhondo saka samadhina akazoita wanyore kutori muroora wangu nanamusi uri pa nyaya yenyu iri pekuti wana madhina wari kuti imimi the fact yekuti mukadzi uyu akauya mumusha umu asi murume wake akaenda kuhondo haana kudzoka saka murume ndiye haakurwa hondo yemukadzi wake ndizvo zviri kutaura ndizvo zvezvo kutaura alright it's okay right akataura ndiani kwamadhina kwacho wakauya wacho wamati wakauya makuseni akataura ndiani akataura wakauya kumba wangu wanze kwamadhina wanani ndiwanani wakauya wari 6 wamuruziya ndiani andimbowaziva wakandouya wari wakomana washanu nemukadzi wechitanhatu wakomana 4 wakadzi vatatu wakauya wari 7 imi mamuripo ndini mwana wacho wane madhina dangwe rekasaura ndimichi ndini dangwe ramai madhina waakazvara kwasaurana kwasaurana takazvarwa tiri 2 kwamadhina vaazozvara 5 asi anga muzvara umwe 1 kuti wabva pamba pedu 1980 wakazvara wana 6 wabva pamba pedu 1980 alright saka imi wakauya ndiwanani wakauya George ouya Roy ouya Saselina zana tsitsi na baba unini wacho Sarori na Cecilia Teterai wakanga ari kuti ndini tete kwamadhina hanzvadzi yangu first born yamai yangu kwamadhina ndo yakafonewa kuzi uya utiperekedze kwakaroorwa mai wako unoshanda kuforest Stepford ndio wakafonewa kuzi uya utiperekedze kwakaroorwa mai wako apa nyaya dzacho waitongoita wega mai yangu asikatauri saka hanzvadzi yangu ndio yasitaura mai wangu kuti chinyi ndo meeting iri kuitwa kwamai guru kuti ndiperekedze chi ana mukoma kwasaurama mai yangu anga asina kumbotaurwa nyaya yacho ndipo wakachisvika wamba kwedu wasvika waenda nekwasabhuku vhumbunu ukasvika wana sabhuku vhumbunu saka sabhuku vhumbunu wacho ri ndimo titaurei zvakaite Vestuwa takaona anapana apo ndio wana madhina wacho ausvika wangu autobvunza wanitombowaziba nasingawazibi ausvika pa mupango wati ndio kwasabhuku vhumbunu ndikati wo kuti kuti titsokwani kwasaurama mandada izouningini wangu ndikati izwa izvutaura waini wedu apa ndikati kwakanaka wakanditi kwakanaka pane nyaya toda kubvunza ndikaenda nawo kwani kwasaurama ndikati ndaona waini wenyu kwasaurama kwamadhina vari kudini vari kubvunza pamba pasaurama waini wenyu achibhuira nenyaya dzavo dzavadini dzavafambira ndatodini waudini havo saka nyaya munaodzizwa ndakadzidzwa ndiri mwa nyaya idzi dzavo dziri kutsanangurwa neuyu ndidzo wakati kwazi tiri kuzwa kuti tiri mumwe mbuya mukadzi mai uyu akaenda kwamadhina paizviri kuitika pamwana wenyu akaendepi kuhondo saka tiri kumba kwedu hakuna kumira musheva paizviri kuitika vanhu vari kufa saka wanga waundobvunza newe kwasauramba wacho nawanga uri pa
indozwa kuti nyaya ngari kuzi munhu ari kupfuka here ari kupfuka takambofamba kwakati wandei vana madhina vachitete vacho ari simukai naurimo wari pani uye ndiani ndibaba ezviani unozukuru ari tete andinga ndiyo titi ndiye samadhina wari pani samadhina because chandiri kuona panyaya yenyika handisi kuona kunga inyaya yekuti kupumhana asi inyaya yekuti pane vanhu vari kusaidhi rimwe ravari handiti kune zviri kuwanetsa asi vari kuda kudii wada kubatsirwa ndokuzwa kwandaitapo kutaura kwamaitapo inyaya yekutsvaga chii rubatsiro haisiri inyaya yekuti muri kudii muri kupumhana ba ndokandio amina anganimbozwa kuti samadhina taurati ndamira pamberi pedare ramamumutasa zvese zvandichataura ndezvechokwadi ndisari vatoni mwari aurimubatsirwa pamusoro ichangani nevadari vese vari pano hongu kwasauramba takaenda tikasvikira kwasabu asi chinangwa chedu chatachiendera kwasauramba chachiri chekuti tinonzwanana nawo sematauriro amuri kuita kuti kwakuri kutsvaga rubatsiro rwekuti tinzwanane nawo kwasi pane nyaya yaimbotaurika yakatofa mai vachigara vachiitaura kuti pakambouya mbuya sauramba panapa achiti madhina wakatora mukadzi wangu saka vanangu nyaya idzi dzinoda kuti mugadzirise muchiri wapenyu saka mai wakasvika pakuenda wachigara wachitaura nyaya iyoyo saka ndo nyaya yatatafambira kuenda kwasauramba hatina kuenda neko kuti tiri kunotsvaga kuwapuma kana kuita sei taitoda kutsvagawo rubatsiro kuti kana paine zvatinogona kuita tigone kudini kubatsirika ndo mafambiro atakaita chaiwo asi imi chitaura chii chiri kumboitika kuini kwacho isusu nyaya yekuzonzi pane zviri kuitika handifungi kuti nyaya iyi yakataurika isusu chakatakafambira chataitaura mumba umu chachiri chekuti tikuda kuziva pakamboya mbuya sauramba kuti nyaya yawanga wafambira toigadzirisa sei yekuti madhina akatora mukadzi wangu hatinongotaura kuti tine dambudziko ratiri kuwana pazviri unless zvakataurikawo paimwe platform isiri musi watakafamba muruti akatanga kuuya kwamadhina ndimbuya sauramba achiti madhina wakaita sei hanzi wakatora mukadzi wemwana wangu pamusoro mambo mutasi musi wa21 August 2022 kumakota to 10 mangwanani Gideon Saunyama. Musi wa 21 August 2022 kumakota to 10 mangwanani ndakafonerwa nasekuru Sauramba vachiti muzukuru mhanya kumba kune vanhu vanzi vari kuuya kumba undonzwa kuti varoda kuti kudii saka ndakasvika ndikasvikirana navarume ava neuwandu hwavo vanga vainavo vachitungamirwa naSabhuku Vhumbunu vachitiwo Sabhuku wakati ndauya nevanhu ava ndiyo kwamadhina vati vane zvavada kuti mutaurirane navo saka vanhu vekwamadhina dare ravo rakanga riri kutungamirwa namai ava vachiti ndini tete wekwateterai wekwamadhina nyaya yavakataura vakati tauya pano nenhaurwa yekuti kumusha kwedu tiri kupera asi kwese kwatakafamba tichibata Sauramba saka kupera kwatiri kuita ndekuti tine umwe hama yedu waiticha kwaHonde wakafa tikabata Sauramba baba vedu akafa tikabata Sauramba mai vakafa tikabata Sauramba hanzvadzi yanga iri muwatsomba mai Maunga takafamba tikabata Sauramba saka ndo nhaurwa yatafambira pano kuti tinzwisane kuti zviri kufamba sei ava mai vachizvitaura varume vavarimo mukati medare iroro kana vanga vasina havo chokuti vanga vafambira chaivanetsa mashoko aya vakamataurira no kuzva kutaura kwamuri kuita ndikutoona kuti pakatomboitwa communication before even vanhu vasati vauya meaning kuti papasina chinhu chakashata pakusangana kwamamuchiita according kune zvamuri kutaura
because kana makatofoniwa imi matofoniwawo samwe kuzi pano vanhu vari kuya kumba dai kuzi vanhu vanga vari kuya nezvinhu zvakashata wadai vakangori kana wasvika but the fact yokuti wakatomboita communication yekuti tiri kuuyawo ikoko nechi ini ndiri kuona kunga pasina zvakanyanya kushanda zviripo but otherwise I don't know Pamusoro Changamire. taurai yes. Vana vakati tete ngeikumba tine zvekuda kuti tinodini tinotaurira nene kwaSauramba. Inini takusvika ini ndasingakuzivi kwaSauramba, kwaSabhuku wacho ndasingakuzivi. Vaiziva mwana wani, mwana waSamadhina vacho. Ndobva ndati wasikana ndopaumba pacho patatosvika aiwaka handii kwaSabhuku. Ndofunga takasvika kumba kwaSabhuku handizvere Sabhuku ndini tikati ngatisvike kumba kwaSabhuku hatifaniri kuti tisvike paumba pevanhu kadai tiine chinhu chotoda kuti tidini tironge tiri pamwe chete ngatiende tione Sabhuku tichitaura naSabhuku tiri pamwe chete nokuti tine chinhu chetoda kuti tibude nechinhu chimwe chete tiri tese. Ndikasvika Sabhuku vari papo vakomana ndobva tavataura waitotaura anga ari muzvikuru kwete inini waitotaura handizvere Sabhuku musikana handimuzi inini ndoto ndikati aiwa Sabhuku vana vadiki hakuzi kuti kupumhana ba asi kuda kuti tiedze kugadzisana tibude nechinhu chimwe chete nokuti imbawo iimba munoziva kana munhu atambudzika kana utano tsvaka nemuhari kana munhu atambudzika ndichitombotaura naSabhuku ipapo kuti hakuzi kuti wari kuti tiri kupumhana hatisi kupumhana ndini ndaitowa ndingatoti ipapo munhu mukuru ndini ndaivapo naSabhuku nemunin'ina wavo mai ava ndo vakazokumbira ruregerero tiri mumba imomo mushure mekunga ndavataurira kuti mauye the wrong way because munhu wamuri kutaura nezvake mai ava vamuri kuti vari kwaMadhina vabva maSauramba vakatoenda vakatondobara umwe mwana vabva ikoko vakazondana nemurume wenyu vakumusha kwavo vasisiri musha madini kudai maenda kwaMuchena mandotisa Muchena makatirodza mukadzi wemunhu sei pana kuti nhasi mananga pana ava ndopa vakati ndiri kukumbira rurege kuti afamba the wrong way. No, it's okay. Saka which means nyaya yakakurirwa kare. Saka ini chandiri kuda inini ndichoti nyaya iri panapa ndeyekuti tine mhuri iri kutambudzika neimwe mhuriwo iri kurwadziwa. Mungona zvinhu zviri apa tu pane wari kuti kuuya kwamaita kuti puma nevamwe wari kuuya kuti isusu tiri kutambudzika vakomana tapera toda rubatsiro. Saka my suggestion inini yanga iri yekuti since muri kudini muri kutaudzana ende zita riri kubuda riri kwaSauramba so Sauramba haakwanisi kubuda muequation according to them. Kana zvinhu izvozvo vakataura kuti tiri kwese kwatiri kufamba kuri kunzani Sauramba ndizvo mataura ndizvo so it means to whatever zvauri kuita Sauramba hachakwanisi kubuda mukati mechii menyaya iyo handizvo. Saka zvatava kuita isusu ndechekuti kwakabva mukadzi ndekwani ndekwaMuchena handiti takutora Muchena satezvara handizvo asi munhu anga akaroora mukadzi ari kurwira mukadzi wake ndiSauramba ndozvatutika ndosandataura kuti ndoda kuti vanhu ivo wese vari vatatu Muchena Madhina Sauramba you need to clear your names handizvo ndosaka tauya nyaya ino yakudari kuda kukiriwa kuti ivo vacheneswe ndatoona muri tuka hapana une wakasvipa baba asi mese muda kutsvaga kuti muone kuti pakasvipiswa ndiani ndonyaya iri apa mwese munoda kutsvaga kuti muone kuti pakasvipa ndiani akasvipisa chii chiri kumboitika. Saka chaapo machacho kuti maakufanira kuchitobatana maakufanira kutobatana Sauramba nani naMadhina because vana Madhina mukaenda kwaSauramba mukanotaura kuti ndo zvatiri kunzwa iye Sauramba asina kuzvizwa hapana zvamadii hapana zvamaita because ndo panozoya element yekuti muri kuita sei muri kuti puma because makaenda nyaya iyi pasina chii iwe wasipa handizvo. Saka nyaya inenge iripo yekuti pakuda kuti muchite chiya muise musoro pamwe chete kwakuchikumbira kwandikuita kuti mubatsirane mese. Yes. Handifungiri kuti vanhu havangakliwa pawedhi rekuti vakapuma because vakauya vakazvitaura kuti matipedza. Ini ndikuti kutaura kwakaita kuti matipedza ka handiti ndo zvandanga ndichitaura paya kuti pamwe kwacho kana uchitaura ka shandisa first person singular handiti usashandise first person plural.
avoid kuti isu wana taka ita kuti ini ndaka, ini ndaka ndiyo first person chi singular andizo avoid akuisa chi ndiyo mazwa ndutona kwa Nyagomo futi kuti Nyagomo avoid akuti isusu wananya Nyagomo you involve muzukuru nemuzukuru grandchildren kuti wauya andi avoid izvo iwo uri wani ndiyo beneficiary itaura uri wani kuti inini ndiri kuti zvakare ndizvo zvimwe chita zvandikutaura kuti vana madhina vakasvika vachitaura kuti matipedza wari kushaisha anditi wakatoshaisha because wakapuma vanhu vapenyu hawana kupuma vanhu wakadi munhu akafa wadai wakati tasvikawo pano kumatotaura kuti kwatiri kufamba uko tozwa kuti mwana wenyu anga akaroora mukadzi weyu akazotorwa ndiani ndibaba andizvo ane chekuita nezviri kuitika mumusha tinodawo rubatsiro ndozvawaifanira kukasvika chita sei wachitaura noti kusvika kuti matidini matipedza kuti matipedza was wrong because zvakuti wangazivi vanhu vapenyu ndovangoita sei of which is wrong apa tingangopedza nguva is why it let's not waste time nyaya yetu kuda panapa ndakuchikumbira kuti mimi handiti munofanira kukumbira regerwa then correct your wedding yezvomakaita kwasaurapa kuti makakanganisa zveshuwa kana makataura izvozvo